Tupo wangu ndi Moyo Chirandu. Moyo Chirandu. So kosekuru. Yonera so. Ndinotenda kutsika muchimbiri. Ndichitenda umbarume kutsika mukati mematare. Ndinoera shumba. Sekuru vanoera shumba. Ava tatenda zvinhu. Zvino imi vana vangu mauya muri bwiri mukati mematare musina vakuru vekwenyu. Hanzi zvino mauya muri vana musina vanhu vakuru vekwenyu mukati mematare. Remusha ndinoriturira. Hanzi remumusha ndoruudzani. Ndipo vakuru vacho tikada kuti tiuye navo vari kuti tsvagai mari tiende. Saka isusu tatozogona kuti beta tiuye tega kozi zvinhu zvacho zvakuitika mumusha nepamba patinogara hazvichanakidzi. Zvino imi vabwiri mungomasikira mukati mematare kwamunobva irima. Hanzi kwamuri kubva irima, kwamuri kuenda irima. Handingagoni kukureverai zvose. Havakwanisi kukutaurirai zvose. Sezvo mangwana munozoti hai takanga tichimbobhanga nehumwe zvinondisvota sei izvozvo. Hanzi sezvo mangwana munozogona kutaura kuti taimbotaura nambuya. Sezvari Sekuru vanongoda kutaura matare avo sezvaari. saka apa ndotozobvunzazve kuti dai mazukuru riri kudzudza mukurarama kwenyu ngeripi. Hanzi saka iko zvinonda kukubvunzai sezvo mamuchitaura nehomwe yangu. Saka vakuda kuchiti muvatsanangudzire kuti chiri kumbokutambudzai chii. Wangu sekuru chikuitika ndechekuti pane 5 makore mashanu apfuura zvinhu zvakangotanga zvichiita kunge vanhu vari kutaura dziri nyaya munzeve dzangu. Vachitanga vari kundinzwisa mudzimai wangu mumwe wandakange ndaroora wechipiri achiita kunge vari kuita bonde nevamwe varume panext door weparutivi. Saka ndakaedza kuda kunamanidza kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwangu. Ndazama kuda kuti ndinzwisise kuti chii chiri kuitika. Ndazama kuudzawo hama dzangu, hanzvadzi yangu inova enda inotedza nehumbe yacho. Ndikati hanzvadzi yangu zvandiri kunzwawo munzeve dzangu zvakadai. Saka pavaitaura neni mazuva ekutanga vanhu ava vachindiudza vanga vaita nemusikana wepanext parutivi paimba yeparutivi achitanga ari kundiudza zvese zvakavanzika zveupenyu hwangu zvinoitwa nevamwe vanhu vanofamba pandisingaoni pekuti ihama zvakaita semukwasha arara nemukadzi wangu kuti varara naambuya nemukwasha varara vese ndozvaiedza kundiudza mumanzeve dzangu. But mazuva ekutanga ndakasagona kutaura navo, ndaiedza kutaura ndakaisa izwi rangu padenga ndichipindura ndichiti akataura iye munzeve dzangu ndindopindurisa padenga. Panepamba pakati unenge wakushaya njere uri kumbotaura nani. But zvakadaro ndakaedza kuda kuvaonesa kuti ndo zviri kuitika mukati meupenyu kusvika ndakutozoona kuti hazvisiri izvo zvega. Pamashure pesa vakatozongotiendesa kuchipatara vachiti akushaya njere, haasi kuita pfungwa dzake hadzichaite musha. Asi nini ndatsoka zvinhu zvakaita ngezvapera hazvotanga futi. Saka apa ndakazosvika pakuzoona kuti hazvisiri izvo zvega zvekutaura neni zvavanotofamba futi vari vanhu vasingaoneki vachitofamba vachitotonzwika kana mumba kutonzwa mafootsteps, kunzwa mutsindo munhu achitofamba ari munhu vatokaedza kutarisa vanhu pacho haumuoni kana kutonzwa kana
musuwo kunge wavhurwa asi Swambunuro. wakatosvumbunura. Saka izvi zvinhu izvi zviri kuitika mazuva ose. Izvezvi panotori panapa vanototaura neni zvakatangira kugenora kwairo janjadzi yangu ndokwazvakatangira kusvika ndazotiza ikoko vanoenda kumarundi ndokwandogara vari zvino ndo zvichiri kungoitika mupenyu wangu pakuti vanotoramba vachitoita zvakawanda wanda kana kutonzwa kunge munhu ari kumhanya pamusoro pemba kutoti zvekuti zvinotoshamisa. Mazuva ekutanga zvaitombondivhundutsa ndotanga kutya mumba kana ndichatiza kozi mazuva echo ndaigara ndega ndisati ndawana wandakugara naye. Saka vanhu vese pane mukadzi wangu wekutanga wandakazama kuudza akapedzisira ati uyu anenge akupenga paatosvikawo pakutozora mwakaenda. Uyu ndiye wandakazotanga kudzidzisa kuti inzwa zvinoitika mbichana mbichana. Asi zvinhu izvi ndakazosvika pakunatsozvinzwisisa kuti zvinhu izvi zvinoitwa nehanzvadzi yangu nevaiye pamusoro pangu nevamwe neuya musikana uya aindiudza weparutivi wepamba iri parutivi uya akasvika pakuvapinzawo munenge mune zvinyaya yakaipa zvavo zvavanoita zvekusanganisa zvameno nyaya yakaipa inonzi inyazotsanangura nyaya yesatanisi ndozvandakatozviona zvavakaita iyo nekuda kuviga chokwadi chekuti mukwasha anga arara naambwe ndonyaya yange iripo. enderera mberi nguva ndeyako. Saka pakudaro ndakatozosvika pakutozviona kuti hanzvadzi yangu iri mumushure mekunge mumwe musi kwava kuda kunoedza dzava kuma5 Nguva dzishanu ndakati ndichaenda kutsinzira kunge ndakodzera ndakuita kunge ndakubatwa nehuku ndakangovhura maziso ndakavaona vakamira mumba vari vanhu. Pandakada kuti ndichinatsovhurisa maziso kuti ndichinatsoona kuti vanhu here bvavatanga kutange vari kuyerera vachidzima. Ende hazvisiri izvo zvega, mumwe musi ndakavata mubhedhurumu mangu Mumba yekuvatira nemudzimai wangu ndakangovhura maziso ndikaona munhu anga akapfeka gauni rebhureki jira rebhureki dema. Jira dema. Pandakada kuti ndinatsotarisisa ndivhurise maziso hashayika munhu uya. Saka zvinhu izvi mazuva ekutanga zvakatanga zvichindityisa zvichinditanga zvekundimhanyisa. Pamwe pacho vanouya vari shiri mumba kana imbwa nguva dzimwe dzizhinji kana malaitsi akadzima ndopavanonyanyoita mashiripiti avo ekutooneka munhu uchitomuona shoma murima. But zvinhu izvi ndikazama kuda kuudza kana munhu vanoti unozviona wega, isu hatina chatinoona. Vanhu ava vandishungurudza muupenyu hwangu sekuru. taura zvese muzukuru kupedza yako ndonguva yako. Saka apa pazvino vanenge vachitotaura neni, vanototaura neni, vanotondichikidzira vanototi usarambo uchitaura mazita edu. Mazita vese vazhinji vacho ndovaziva, saka vese ndinovaziva vanhu vacho. Saka vanotondichikidzira kuti ukangotaura nyaya idzi kukuita chakatogona kukurera kana mwana wako kana kukurwarisira uyu. Ndakasangana nazvo kwemakore 5 vakambondirwarisa nezvirwere zvepabonde zvekuti ndakashaya kuti ndanga ndaane mwedzi 3 ndisina tinambosangana nemudzimai. But ndakazongoona ndaakurwara kuti ndiudze vanhu kuti handisi kuziva kuti zvirwere zvabva kupi. Vanhu vaitoti kuti nyepera unenge watosangana nemumwe munhu wakachena. Saka izvi zvisekuru zvinishungurudza mukati meupenyu hwangu zvekuti vanhu izvezvi pandinotaura navo mumazwi avo vanotaura neni vanototaura kuti seipapapa ndichibuda panze vanditi tokumbirawo kuuya
musatore vhidhiyo ramukutora taakuzonyara uchatinyadzisa zvinhu zvikuitika mumba maunozviitire. Ndikati ko imimi madi kunguuya mega kudai kana kuti pandauya madi kuuya munoramba kuuya ndikakuti uyai munotondiudza kuti hatipo. Ndirambira kumuzukuru wakasununguka. Saka pari zvino sekuru kumba hakuchagariki sekuru, zvaakutyisa zvinhu zvacho. Vana vevanhu vanogarawo pamba vari kutipawo mari, vari kuripira dumba, havati pamba, vanenge vachichema vana vacheche usiku hwese. Mitsindo inenge ichingofamba mumba. Mitsindo ine ichifamba? Mitsindo yevanhu. Haisi mitsindo chete kane zvinogara pamusha zvichiuya zuva nezuva. Kumba kwenyu matadza kuvata asi pane zvinofambika zvichitekera mumusha zuva nezuva. Regai timboipira kumukadzi wako nyaya iyi timbonzwawo kuti iye ane mashoko ere kupirikira pamusoro pezvauri kutaura. Zviri kuitika pamba ichokwadi. Ndakamboti ndirere ndakabatwa nzeve ndikatovhunduka, ndikamuka ndikamuudza kuti ndabatwa nzeve. Zvisinei vakauya tete munomuzi nditori pamba asipo aenda kunoshava. Vakabva vanditi zvoni zvako zvivendi ndezvei. Pamba panapa pane mhiko dzinoti dzepano. Munofa uri mwana mudiki. Uchagona kuti watakura pamuviri, patochitakura pamuviri, dumbu richangokura musina mwana. Ndobva vatiti pano ndichibva ndapa. Tita. Taura zvinyi. Saka pane odho masikati ega ega ndogara ndichiona shiri nhema yandogara ndichiona inosumuka padenga pemba na6 nenguva dzatanhatu zimazuva rovera everyday, zuva rega rega. Endererai mberi, takamizirai. Ndafunga ndichisina chekureva. Mapedza? Wangu siku. Ndo zviri kuitika mukurarama kwenyu? Kana kuti kushungurudzika kwacho pamwe pacho vanokuvhurira misuwo, pamwe pacho kuvhurwa hwindo nerekutangira. Kwada kuvhurwa kutosvika kuti ko chii misiwo inovhurwa sei? Kutoona kana dhoo rakatopuka kudai votokuisira kana chihuri nepanze. Iwe unozoziva sei kuti waisirwa chihuri? Chihuri chinenge chiri panze sekuti chinenge chakapinda nechihuri chepanze. Chepanze chekuti kana wakubuda utosiya wavhara uri panze. Iye wakuda unovhura dhoo nemukati harichavhuriki. Zvapera zvakadaro. Hamuzogoni kupinda mukati memba. Aiwa, mune mutori mumba munovharwa nemunhu ari panze. Pasina munhu pamba. Ya. Saka ranhasi rinori ndinoziva hangu kuti vanhu vanoita mabasa akaita saiwaya vanoita zvinanara zvavo vachiti vari kuedza kungwara mukati mekurarama kweupenyu hwevana. Mune mwana mesero? Handiri kuona hapana chinhu. Chenyi ndiri kutaza kuti muite mwana? Mane mwaka wakadii muchigara mise? Mane nguva yakaita semuchigara mise. Minomwe. Mimba haisati yapo iri nhaye mbuya imi?
So kwanza musati mazvitakura here? Hapana. Alright, ndoti handisati mazuva angu ekugeza akadarika kuti kusvika izvezvi handisati. Pane mimba ibaba? Handisati ndageza. Unodire zvako kundifadza zuva ranhasi so? Vane mwedzi mingani? 5. Mishanu. Simukai muvhure mudombo renyu tione zvedu. Musanyare soko. Kuti mune mimba ine mwedzi 6. Namwari. Munhu ane mimba ine mwedzi 5 mwanangu. Zvidai dumbu rati 2. Handi unozviziva? Dai dumbu rati 2 iko zvinazvo. 5 iyi. Hapana chinhu. Unoziva kuti kwasara mwedzi mingana kuti munhu azvare? Chero 3 unenge wakuona sekuru. Saka utori wasara mwedzi iyi yekuzvara. Nhasi asoko wandiunzira basa rekuti ndiseke zvangu ndiri panaso. Hamene wakaberekwa nevairasoko? Ini mai vangu imofu. Iyi ndiye kwanasoko iyi. Haiziye kwangu. Hamene wakaberekwa nevairasoko. Ini yekwangu imofi. Ndo yakandibereka ini. Hameno kana paine munhu pana akaberekwa namai vake vanoirasoko. Ndiani? Aya, hameno. Izvo mabada muchaberekerwa. Ninina kana hanzvadzi ari kubva kudenga kusvika kunhara. Zviri nani mwanangu ukurumidze kubatsirwa kana paine chiri kunetsa kuti ukurumidze kubata mwana. Wanzo? Hanzi zviri nani ukurumbidzwe kubatsirwa soko kana paine chiri kunetsa kuti mukurumbidze kubata mwana. Zviri nani ukurumidze kudii? Kubatsirwa. Zvino iwe ukaita ridzoro rako unononoka kuyambuka nekunonoka kupona nguva ichidii? Ichifamba. Hanzi zvino mukaita zvemusoro wenyu munononoka kuyambuka, munonoka kupona, kubata mimba. Mangwana muchati agume wangu ndiye akapinda musakanisiyo. Saka mimba iyi akazoka. Saka zvakazodai. Tinoda kuti ubate mwana. Handizve? Vakaipa variko hatirambi. Asi vane nzira yekudzividzwa nazvo kuvapenyu. Chamunochemera mukurarama mugochigamuchidzwa. Angava mabasa. Muri kubanzwa? Ingava mwere mapudziwo aya anodiwa mukati memba. Hamungagari imba isina mwana anochema. Munotoda mwana mumba imo. Asi chandakahama nacho chekuti kwashi. Aiwa. Ipapo ndati Hanzi mimba hamuna soko. Mwedzi 5. Asi muyaine kubatsirwa nguva ichiripo. Munhu katwa nedzoro rakange gari. Wakanaka. Hanzi ndinotenda sekuru. Ndosaka tauya. Hamene vakabereka kuti vana vakomana. Ndoseka mesi. Kowati ndiite se. Hapana zvekuita sekuru. Asi ndakuchiudza madzimai vako kuti kana vachida kuchikwa kuti vaite mwana, kana varimo vachida murume wavo vari mukati memba iyi, nhamwe nematambudziko vachionera pamwe chete sekukurukura kwavari kuita vari pamwe chete kuti ndo zvavari kusangana nazvo vari pamusha. Vanofana kutaurazve kuti vanoda mwana vari pamusha upi. Kwete kurina. Hanzi sunungukai zvenyu mutauro kuti aiwa sekuru ndibatsirei ndinoda mwana ndokunge muri kumuda. Aiwa sekuru ndibatsirei munomuda mwana. Munomuda mwana zvenhema. Mwana munomuda. Asi handidi kuti mushandise tumwe tunhu tunoshandiswa nevakadzi vemazuva ano. Modzi, tsongoro sekuru. Hamina noti chinyi. Family planning. Meno handizivi. Ikoko. Ungaita mwana nepai.
murume angatofa musana. Anofa sekuru. Ini ndinonzi mafira kurima. Hana sekuru. Handidi mundada zvenyu mwana hongu asi handidi kuti mushandise mapiritsi efamily planning. Kana imi muchida murume wenyu musashandisa mheno. Kana imi muchida murume wenyu musashandise zvokudzivirira kuti musaite mwana. Kutsura kwangu ndikamwe chete kumwe kwese kuti akunakidzwa. Hanzi ndatotsura zvapera kumwe kwese kuti akunakidzwa soko. Zvinombanditauri kakawanda kamwe go. Ndobva ndaenda kune rimwe rutivi. Takutonakidzwa paya takutandara. Takuona kuti chii chingaitike kuti mhuri ibatsirikane. Basi ina handifari kana vachishungurudzikana sezvavari kuita. Handina chandinosekerera pakurarama kwavari kuita. Ndinodawo chinhu chakanaka chekuti mangwana ndoti gorokotoi. Ndigovhara ndoti gorokotoi mwana, gorokotoi basa, gorokotoi zviya zvichaitika. Ndingasavhara pano. Ndikasa manhede mudenga kudai. Zvinonakidza. Ndinonakidzwa nazvo chaizvo. Saka ndichava nekuva nekuvabatsira panhoroondo dzavo asi havasati vapedza. Hanzi hamusati mapedza kutsanangura. Pane imwe nyaya futi yekuti munogona kuraswa kubva usiku hwose. Nenguva dzechi? Nguva dzekuvata. Nguva dze12. Mumutwa nenguvai? Mumutwa nenguva dzemasikati. 12. Masikati? Marara usiku mumutswa nguva dzemasikati. 12. Mune mushoni. Kutovatiswa hope chaidzo kuti unotomuka wakatorukutika wakanita. Hauna kumboona mukadzi wako akakigwanikisa? Ndakamuona. Anga akaitwa zvokunzwi? Anga yakamukwira pachipfuva. Ukamuratidza? Ndakatomutange ndoda kumurakidza. But iye anga akavata. Ini ndabva ndaitange ndavatiswawo futi. Pandazomuka inini ndakamarwa pachipfuva pangu. Kuti uri nemavanga ipapo? Akazopfuura zvawo mazuva acho. Mavanga iwani? Anga akamarwa acho. Iye akazopfuura pachisina. Asi mwanangu une simba here pakuvata nemudzimai wako? Hongu dzimwe nguva ndinonzwa kupera simba. Mai, baba havane simba here rekuvata nemi yako? Dzimwe nguva anogona kutongoti handinonzwa simba kutongorara. Saka zvakuya. Taurai zvese. Zvokwadi zvangu zvinenge zvandibatawo. Munoziva rudzi nerudzi rine zvekwa. Handiboni. Mamwe anobuda nekumabvazu, mamwe nekumadokero, mamwe nekumaodzanyemba. Iwe mukadzi iwe une makore mangani? Ndine 21 ndikuti ne 22. 21 chete. Akuenda ku2. Mukadzi anenge akuzvifambisa zimbe. Kazhinji sekuru ndotoona kuti zvinofamba pamba zvinotinetesa izvezvo. Zvinototipedza simba. Zvimwe hazvidi kupiwa mabhachi kuti zvidzirwe. Hanzi zvimwe hazvidi kupiwa mukana mabhachi kuti zvidzirwe. Ukazvipa mabhachi kuti iri ugarai pano muraramire muri pano ndiro remangwana kuti unenge wakuza ndopakuzosvika kuti pakuurirwa kuti handizve zvawafamba kudai wagona ndimo munasazvosa handizvo nekuti apa panotoda basa kapa kuti ndikauchika mukadzi wako apa madhimoni ako ekumasatanista akakubata ipapapa ndichauchika. Hanzi mukadzi ndichauchika.
mukati meupenyu hwavo. Sanhasi ndichakubatsirai zvese zvamunoda. Zuva ranhasi vazukuru muchabatsirwa zvese zvamunoda. Chiregai kuchema makumbo ari mumvura. Hanzi chiregai zvenyu kuchema makaisa makumbo mumvura. Hamungafa nenyota. Hamungafe nenyota. Ine ndiripo. Sekuru Shumba varipo. Ndichakubatsirai pazvese zvamunochemera. Vachakubatsirai pazvose zvamuri kuchemera. Ndichakwanisa kuzova nekutibatsiridzei. Vachakwanisa kuti vazobatsiridza. Kuti varidzi vanova vachikudai ndizosangana navo nerimwe zuva. Kuti ivo vanokushandisai ava vazosangana nasekuru Shumba nerimwe remazuva. Kare mugwara rako iri. Imi moyo makatopinda kare mugwara ravo iri resatanism. Saka ini ndakubvisa imomo. Hanzi nasekuru Shumba, saka ini nhasi ndichakubvisa imomo mugwara resatanism. Ndinoda kuti uwane basa ushande. Vanoda kuti muwane basa moyo mushande. Ndinodawo kuti urarame husina unhongwa hwakawanda. Vanoda kuti murarame upenyu husina hunhongwa hwakawanda, husina madzudzo matambudziko akawanda. Mukadzi woitawo mwana. Mudzimai wenyu vanove ndosoko voitawo mwana. Uyezve soko hanzi nasekuru Shumba move nokudzikamawo. Mboni dzoita shoma. Mboni dzoitawo shoma. Dzisaite sedzine mafafitera. Dzisaite sedzine magogorosi, dzine magirazi. Dzomirira murume mumwe. Dzomirira mwera moyo chete vari voga. Usapote uchishora moyo. Hanzi musashore mwera moyo. Anofuma akagarika mukamuda futi. Mangwana vachafuma vakagarika mozovada zvakare. Izvi kana kwakuvava endai munopa moyo vakwenye. Hanzi kana makunzwa kuvaviwa musoko endai munopa moyo ndiye muridzi akwenye zviro zvake. Musati kana movaviwa maakuti nepapa nevamakambodini navo kare. Hanzi musati kana movaviwa moti nepapa nevamakambosangana navo kare. Soko kana ndichikunyepera kakuti ndinokunyepera. Hanzi kana ndichikunyeperai nasekuru moti sekuru manyepa munyatsodzikisa. Hongu kwete soko. Hanzi sekuru ndazvinzwa handichadaro zvinoreva kuti hongu changamire. Hanzi ndagumira hangu pano nokuti muri amai vamhofu. Mwana wenyari ndichadzikisa manje kuti mai vako ihore manje. Hanzi kuti ndichadzikisa kuti amai venyu vanove ndosoko vakakubarai kuti mai venyu ihure. Hazvichakwanisika asi Shumba varevedza shavo. Vari kubika mapoto. Ndo paya pandanga ndichitaura paya kuti mwana. Hanzi nasekuru ndo paya pandanga ndichitaura kuti mwana. Ndinotaura pachikuru. Ndinotaura pachikuru. Handingadzamise tsvimbo. Havangadzamise tsvimbo. Ndinotaura pachikuru. Vanoita kuriseura. Asi dare ndinenge ndapedza naro kwese kukunda bvako. Asi dare vanenge vaona havo. Vosakurira pamusoro. Hanzi mwana zvichireva kuti soko. Asati mwoyo wake wamutendera kuti ndakadzikama pano. Oita mwana chipi. Iye mwoyo wake usati wamutendera kuti ndadzikamira pano pane mwana. Iye akatovharidzira kuti asaite mwana iko zvino. Hanzi soko pari zvino makavharidzira kuti musave nokuita mwana. Pamwe ndinomupodokera kandiendere. Hanzi hongu here kana kwete. Ndiwo mupodokera iko zvino manje. Inonzi? Hanzi mati. Hanzi kwete. Hamuna kuvharidzira. Aiwa. Hanzi kwete sekuru. Hanzi kana mandirambira. Makundituma kuti ndisaure chokwadi. Nezvandaasingadi uri nangu kureva. Ndakuzoreva zvese. Ega hakunyazondizvi zvakanaka. Ega handinyatsofungura zvese. Ukanga watora munoziva mningisha. Ukanotora moyo kana muningi uzvi. Munyi. Kana munonzi muyi uya. Musawa. Handizvo. Ukaudyara pamba.
Unodyiwa nemunhu chii? Ari pamba. Unodyiwa nemunhu wese chero nanopfuura. Hongu. Ndiani asingadi nyii? Hapana. Ndiani asingadi ningeyo? Masawu ndiani? Hapana. Asingadi hubva ndiani? Munhu wese anoziva. Chero nini ndozidawo. Wapedza kuidyara pamusha ichabereka iri pavacho pamusha. Ndizvo uchinoona watora haranga yako wati wapinza mukati memusha. Ndiro Hongu. wobva wanopinza bvandara yako mukati memusha isi tichiiringidza tonzi tiite mapofu nesu. Hongu. Ina handimboiti bofu. Ndoramba ndakadaro. Maziso angu haasi zvironda. Anoonesa. Wotora mvhandara uko inyemba kuti ndiri mhandara. Haizivi kubereka, haizivi kubva mimba, haizivi kudini. Yaitsva kwauri asi kwatiri isharu. Hongu. Isharu. Ishokani. Asi kune vanhu vakataura kuti kwai kumbwedze sharu ndo rinoziya. Asi iri harisi kuziya. Rokupinza mhepo. Rokupinza mhepo changa mhepo. Ukabva pano ukaenda kumacheka vanhu munotandira vanhu vachigabhura mavave. Iwe ugabhurawo mavave uri ikoko. Ndobva waonawo mvhandara yako ikoko. Woti rega ndiise mukati mumwe. Mangwanani. Ndisiye zvangu ini. Ndikutaura zvokwata rega nditaure zvinyaya. Inenge iri kunisa vana. Hongu shangamira. Zvokwadini iwe ndamuona kare kare. Ndikakudzikisira mwanangu apa unotondichemera ipapa. Waita mudiki nematara angu. Ndinokuzunza kusara wakadai soko kuita mutu unoiziva. Mutu unoiziva here. Hanzi mutu unoiziva here. Inonzi mutu unoiziva. Mutu unoiziva. Muzai mutu. Tumutu tweto tudiki tunorwa. Mosquito. Nosara wakaunda. Mosquito kamutu. Ndo basa rangu rekuondesa. Zvidaida achiita kukuondesa ka. Ingadaenda nyatsutanga kutsanangurira munhu wangu warutadzi murume wako panapa naso. Hamregerese. Ingadaenda takasitanga kutonyatsotsangura ukama hwenyu mamirira hwakaita ipapapa. Nemba yacho iri kunzimba yacho. Imba chinombonzimba vana ava vanochinzwisa yakata vachinzwisa. Vasati vakuchinzwisisa sekuru. Aiwa mukadzi akatanga achiri nyana. Saka anozvinzwisa asi anozvisa kuti kutamba kwakanaka. Pane kuteramira panguva umwe chete. Iro idi. Enda aninyarari. Ndoramba nditaura. Ndichatopedza ndazotomutaurira nezvikomba ipapa nemazita. Ndochasara ndimbonyarari. Ndimbonyarari kurekerwe. Wachi? Mamuchiti muri kuona chironda vanhu. Izvi. Kwai zvironda ndaseka chaizvo ndakatarisa vanhu ndakati shavi rangu rauya rekuwaira shumba dzauya ngeno hadzichanetsa kuurira kuisa mutswanda. Dzanamira paurimbo. Izani dzanamira paurimbo idzi. Kungodziudza chokwadi. Uko nchitaura. Vakasangana futi mahuri ese papa. Tange masveni wese mahura. Kana ndizive kuti imba yacho yandiri kuudzwa dzimba ipapapa handiri kuione. Iwe unazidza. Chakutokumbira mutibatsire sebo. Ndikuraira. Chinohimba munochiziva imi. Hanzi chinonzimba munochiziva here sokona moyo. Zviko zvamamuchita kuti muri mukadzi wekurume pana. Chimbonyatsokuona ndinyatsokubvumburudzai zvakanaka. Zvachitika sekuru. Taura. Zvachitika kuti inini ndarimbona mudzimai. Saka uyonga angamboriwo wake muboita wachitamba angapise zvachima.
dzinaunyawo dzino dzekuti waiti mai vangu pandakazvitora uchinyatsogara tese izvezvi. Saka munotenderana henyu nasekuru kupa vataura kapaye kuti uyu aitawo zvake. Uyezve nanhasi sekuru vari kuona kuti hasati anyatotsikadzika. Nemiwo moyo hamusati mese imba iyoyo yamukutaura ichada kutonyatsotanga kugadziriswa nevakuru. Manga imba yenyu ndiye mahuri. Mese muri mahuri. Hanzi mese muri pano. Mese muri mahuri mega mese. Mahuri. Kuvaka musha wemahuri. Tiite vanhu. Taurai kuti tiitewo vanhu sekuru. Dzine murume ndobva zvadai. Vanga vasingatisivika. Ndanyatsodai zvondikati. Zvinoda ndisingade kuzvireva zvose izvo. Hana sekuru ndasingade asi ndinozozvireva nekuda kwemhinduro dzemunhu dzaanondipa ndozoramba ndakudodzikadzika. Asi ipapa ndisadatopedza ndopiwa mwoyo wangu kuti tofunyira zvimwe. Ndikunzwa mwoyo wangu uda kungoti nditaure zvimwe zvinhu ipapa. Sekuru vari kunzwa mwoyo wavo kuti varambe vachidzika negejo. Hanzi pakwana changamire. Hanzi ngaichisiya matambo tete guru. Kuda rinanga rakadai rimwe richinanga rakadai rimwe richibva kumba kwamheno kutoziva kuti ndiani wacho chidzoka apa ndiri pano rimwe hansanda kuona imba yakadai. Kana muchida kuzobatsirwa muchabatsirwa pano kuti muite imba. Izvi hamuna imba muri kuhurana. Hana sekuru kana muchida kuzobatsirwa muchabatsirwa pano. Munawo hongu asi muri kuhurana. Asiko zvino muri kuhurana. Hongu sekuru. Saka chii chamunoda kuti nyepera pane. Mungauye mumatare munozondinyepera ndakasangana nezvikuru kupfuura ini. Apa muri kuhurana. Ndichakubatsirai munotendere kubatsirwa nini? Ndichakubatsirai nezvamunoda ngaise matambo.